Solomon, inini ndanzwa nenzara. Makumbangu akurira. Ndabvira kare ndichingokutere iwe. Ndichikubvunza kuti solota kusvika here kwatirikuenda. Ukati gogo tikangotipoti tinobva tasvika. Tikasvika pane churu, ubva kuti gogo pamberi pechuru. Ezvino zvichadarika machuru matatu asati tasvika. Kwatirikuenda kwacho solo cheko ndekupi veduva inini ndaneta inini. Zvikuitika gogo nezvekudai o. Pane tumwe tuma beauty. Buti, tunakuona, minje tuku nipa confusion, penezi ndato ndezire na sokuru. Asi, sitina kuna quit, maybe tukati fambe rap, soko na uti jekere, chaka shika patiru kuda. So, losa ndi pengere wa shizwa, fambe puti tichenda kutu. Ezvo nozvo kutaura kuti waneka confusion kwawa kuita nemabuilding. Mabuilding apari kupa confusion iwewe. So now usiri warairwa nasekuru wako kuti uri kuziva here kwauda kuperekedza mbuya wako. Ukati unokuziva. Ezvino zvo wanditenderedza ndaneta wakutaura kuti une confusion. Solomon, uri kuziva kwatiri kuenda here kana kuti hausi kukuziva iwewe. Kutaura chokwadi gogo. Inini zvangu kwete kuenda inini ndakuita nechekoshewa. Kudokangana chako. Amene imimi kana muno kumugo muno zivawo. Tuende kwenyu. Ndichizira kupi? Dai handine kwanga ndichizira ndai kuti ndiperekedze iwewe. Solomon haikona kuita usinye uri kuzvizwa. Haikona kuita usinye wakadaro iwewe. Ndiudze mhani kwawabvunza kubvuma kuna sekuru wako kuti unokuziva. Ndiende kunotenga zvinhu zvangu. Uri kuziva kuti ndikapedza kutenga ndida kuenda kunoona tete vako vari kurwara. Ini hauchidaro iwewe. Gogo kutera chokwadika. Inini hai. Natoto wane kuto brebi wane zuni, nechato wane zuzi. Ameno, kana chaka kwanesha kujokura kumba, kuna sakuru. Tuwa bunja madirishen, ato zaka nakanaka. Iko zinunu nato terere. Maybe utoko na kuono tingabatirika. Asi, nakanga nanzire kujokura kumba kwacho. Yes! Solomoni! Yes! Solomoni nda uchidara iwe. Zvinhu zvako zvese nongochingotungamidza doro. Ezvinozviona zvawandiitisa manje. Ha? Une usinye chaizvo iwewe Solomon. Todzokera kumba kwacho ndozva kuti tinofamba nekupi ikoko. Ha? Rega ndibvunze hangu baba. Wakadiko mwanangu? Ndinofara makasimba here mai. Ndiri nani zvangu. Nai mwanangu ndaitawo kadambudziko. Ndandiri kukumbirawo kuti undidirecto panhu panotengeswa mabuilding materials. Panotengeswa ma window frame, ma door frame, cement nema roofing materials. Unepo unozivawo mwanangu? Mama kuti ndikubatsire zvakanaka. Dai mamuchiziva zita reshop yacho yamuri kuenda. Dai kubatsirai. Nekuti ndikakudirectai mukoto kwamo. Munonotengeserwa zvinhu zvisiri izvo kana kubirwa. Zvopedzisira zvisina kumira zvakanaka. Solomon, unokwanisa kumutsanangurira here kuti patiri kuenda pacho ndepapi pacho? Pamwe anogona kuita ruzivo kuti tikabatsirikana naye muzukuru. Sekuru mine zvangachitaura handipi nezvimahaga hagi so mine zvimahaga hagi zviripo ipapo. Hati mahaga hagi kuita seiko nhaiwe Solomon? Ndiri kukutitsanangurira munhu waakutaura kuti zvemahaga hagi ndewakudii ikoko? Ruregerera hako mwanangu. Uyu anowanza doro. Inini ndichiri kuyeuka kuti paarayirwa nasekuru vake vanga vachiti Mr. Izvi zvemahagahagi zvaari kutaura handichazivi asi panenge panotangana Mr. Oraiti shopu yamuri kutaura mamaka ndaiziva ndepa Mr. Huggins nekuti muno mazvimba mese munomu hakuna imwe shopu inotengeswa mabuilding materials akasimba akachipa uye zviri pachena ndepa Mr. Huggins nekuti tongoziva kuti munhu wese kana ada kutenga chinhu ungonanga pa Mr. Huggins ipapo. Ndivapo ajekesa nipapa chaipo nipapa ajekesa kuita se Solomon ndakurova zvinzwa. Nangu mudzimba umo mune babasa mufungi urikwanisawo kuti directawo here ndiende mwanangu. Kuti ndikudirecte mama kaiko zvino munoona kurasika saka zvatoita ndokuona kuperekedzai ndonokusiya ipapo pashopu pa Mr. Huggins ipapo. Yes andida kuita yeni nandiopaziwa kuperekedzwa kwekuita sei zvaunogona ndezvedoro chete nekuzvinyazvinya kutaunge bedi kuita kufamba famba.
Mwanangu, kwanda birira ndichindundurudzwa kuti ndigozosvika pano pamisita Huggins kure. Saka ndichade kupedza nguva yangu. Ndandiri kudoka ma door frames, ma window frame nema tiles. Zvichade here mukuru muno kuita imba inodzurwa nendove. Zvino zvakare kare zviya zviya. Hazviite, hazviite. Zvamutsvaka zvese zvirimo. Aya ndo ma tiles kaya mutsvaka kaya. Akaza azera apa. Aya ndo ma door frames amuri kudai nema window frame ari apa. Zvakachipa. Shino mwanangu handiti unongoziva mari yechemberi ndiye kuti ukange watonzi nemwana maimozotenga drink obva wasungirira shino mari yangu yandina inotenga zvinhu zvakawanda iyoyi parapa munotosara mine change apa tobva takutakurira ifoot saka zvakanaka ndiri kukumbiroka price list ndione kuti zvinonyatsoita mari ndakwedu kumwanangu aiwa zvinodhura so price list ndiwaya mamara apa Iya takachipa mfungi. Na boedo ika nengi mari ye ma door frame hamuna kusirira zere rapa. Ndio chaiyo mama takachipa isu. Door frame door frame takachipa mfungi mama. Oh! Hey, inga vanhu vari kubirwa vasingazive naimwe kuti zvinhu zvakachipa pa Mr. Huggins. Ndio mari ye door frame. Tiri ma wholesalers. Unombozwa kuti mari yamuri kuchaja door frame rimwe chete. Mari iyo ikwedu tinotenga padrop yekuisa padoor apa. Ah! Zvino nekuda kwema price aya mwanangu. Inde anchida ma door frame matatu. Inde akuda 9. Ma window frame aya mondipa 8. Gogo. Sezvo vataura kuti pachasira change. Ndindizvo Mr. Huggins. Sananjidi sezvo nakuperekedzai muno zvakanaka nekusvitsai paMr. Huggins pakachipa. Ndipo chigubu chemwe chete chokungotenda muzukuru wenyu. Solomon ndikakurovaka. Ndikakurova unofira muno iwewe. Ndiwa ndidirekta panapa kana kuti ndibaba aiva ndidirekta. Kurumidza kunyarara iwe usande kukwidza BP yangu. Chimuregedzai mama, chimuregedzai. Vanhu vangazoti chichakuitika panza. Chimuregererai.